ndinofira pana Jesu ndikangobata mupendero waJesu ndichigomera ndiripo pana mwana dai vari vamwe ini zangu seni meno kuti ndaizvigona veri asi ava vakazvigona kuchengeta mwana asiri wavo kugezesa mwana asiri wavo vamwe mwana unogona kuchengeteka asi chinanzi kuchengeta mwana itsvina vese vanonzi vanava unenge wabva kumapamba kunzanzi mwana ipamba asi vamwe mapamba umwe mwana mwawa vanokona asi avakamagona saka ndo mai vandonyanya kutenda hangu ivava vatoona vana jekisani vanoita zvinonakidza nanana vamwe vanabhinga vachihwa zvavo faiti yavo wrestling anakanakira zvikuru. Hey guys, nasi musi wa26 December mkuona vana kumwa breakfast yavo kuti vari kudya breakfast yavo. In fact zvakazoitika zuro tikazouya kuno ndobva kwamboti naye gochi yedu mbva yanonga kutanga saka takazopedza kuma 2 AM tichimbopemberera nemhuri kwaMuchairi. Saka mukutiona vari panapa takugadzira kuti tigozovaperekedza kumba kwavo vakatozovata pano ndopavakavata. Uchiita uchienda kuri kudhai vanhu vachibuda vesa nekwaMuchairi vacho nemwana uyu ndauko saka ndo zviripo pano. Manje tinoita kuti takuvaperekedza takafara zuro. Muchairi zvazviri sei zvino? Zvanga zvisingaiti ende zvasingagoneki. Takafara kusvika pamwongo wokufara chaiwo. Muchairi vari koko waMuchairi uyai pedo kugarai apapo. Uyai kunouya kuna Muchairi timbonzwa tozodzoka kuvana vacho ni tombonzwa kuti zvazviri sei. Tipei tinzwe. Vakuru kunoku takasangana nezvinhu zvinoshamisa tatisingazvitarisiri. Taitofungidzira kuti hakuna chinhu pati takatanga kuenda kwanyika tikanosvika tikatenga mabhuroida edu ndokuya nawo. Tasvika panapa zvokwadi zviro kwazvo moto wakaveswa asi mvura yakaita kumbodi kutombonaya. Tikati mai wino zvinhu zviya zvichafamba asi iyo wakati akana zvinofamba ndokubva vagadzira moto. Chii ndanza michisa kumwa ndakatosana kupuwa doro rangu randaimwa ndakandatonziwo sababa munofanira kuti muwane mochi makasununguka atidi kuti mubatikane. Ndikati kwese kundandisingamwe ndaimwe drinki kwese kwataifamba ndaimwe drinki asi ndasvika panapa vakazoti kana waMuchairi kezvinonguva yenyu yasvika mwai tangai kumwa. Ndikati mai mwari wangu ndasunungurwa. Christmas box zviri kugadzirwa vari kuno nevakomana vari panava vanogara panapa rudo rwavovo vakabatanidza. Zvikanzi waMuchairi takusvika kuchipai chikafu tobva tapiwa chikafu chedu ndokudya ndokubva tapedza. Ndidi kusora tinaye mwana wedu mwana musikana uyu zvokwadi chipo chaanacho chakashata kunaka hatisi chakanakisa pakati toti kushata namwari unotungamira Bukayo saka ndoda kutenda ndichiona takadai ana mbuya vanga vari pano mbuya iwo mai vemusikana wo munoshanda naye kozoita mbuya vakabereka mai vakazoita kuti musikana uyu avepo. Saka tichivatarisa ndo vakatitandadza vana mbuya ivava vamwe vacho vatoripo. Ndoda kutenda vakatipawo flow hatina kuvhunduka tichisvika pakati pounomusha
takangoona zvinhu zvakangorongeka akada kutendawo manzvere Christmas ngakure zvakanaka mwana akure zvakanaka tinotenda kuti Mwari uchamutungamirira nakure zvakanaka Keni wakadai kuita zvose izvi Kenias wakazomunguka usati nova ndiye mukoma Kenneth naKinias ngataure tinzwe ndakafara zvikuru takatamba tikanyara tikarya tikagocha tabva taguta vakanotenda hani zino ndakafara chazvipinda kuKrisimasi musi weKrisimasi tingofamba nemota maiwi tikanoona kwanyika tikanobvawo nemabhuredi ayo tikaya tikagocha tikadla zvinonaka ndakanzwa kufara nezuro takaenda kwanyika tonotenga mabhuredi edu tikadzoka tikatoya tikagocha tikarya saka ndakanzwa kufara neKrisimasi yazuro tikaonawo TV tikatambawo redhiyo tikambotendererawo nemota tichimbobata-batawo mota yanga tisinambobata-bata zvine zviro ndakatoonawo najekisano anoita zvinonakidza nanana vamwe vanabhinga vakachihwa zvavo faiti yavo wrestling akanakira zvikuru Inda manzuro tola di kutola. Sauri. Tori. ini ndinotenda zvangu nyanyanyanya ava mai ava ini handivakuru handigoni kukurukura nezvavo. Mai ava chipo chavakapuwa china vashoma, havana kubara mwana uyu, havazivi mazvari kwake, kungozouya kupuwa uyu. Vamwe vakazvisarenda ndokuya ndokunzi asi iwo nanhasi mutsoro vachinawo ende vatoukunda kuona vasvika nguva zino vachingova nayo vatoukunda de vari vamwe vakatosiyana nazvo. Saka ndo mai vandotinyanya kutenda pasi pano ava paguva nemuvana ivava mai vakachengeta mwana asi iwavo kungopuwa ngonzi oyi vanhu voita vachisiya ivo vangoti ndinotenda ndinofira pana Jesu ndikangobata mupendero waJesu ndichigomera ndiripo pana mwana dei vari vamwe ini zangu seni meno kuti ndaizvigona verini asi ava vakazvigona kuchengeta mwana wasiri wavo, kugezesa mwana wasiri wavo. Vamwe mwana unogona kuchengeteka asi chinanzi kuchengeta mwana itsvina. Vese vanonzi vanava unenge wabva kumapamba kunzanzi mwana ipamba, asi vamwe mapamba umwe mwana mwawa vanokona asi vakamagona. Saka ndo mai vandonyanya kutenda hangu ivava. Panhau yemapamba ipapapo zuro isusu moziva kuti taita zvokurwa vachitaura kuti tomubvisa svina, tomugeza, tomutora zvidhende zvake, tozviwacha, tikati angatitei zvemapamba tivabatsire. Asi sekungoziva kwedu teingoti mwana mudoko aniswa pamba zuro ka ndinoona sokuti sorry to say this kana kuti mamwe akanogona kufunga kuti pamwe takunyanya kuita dhipi but katakuta zvetsvina yemunhu akura tsvina iyoyo inonhuhwa hatidi kunyepa. Saka zvakachizoitika zuro tiri pakati pekufara ndobva chidoko chaenda chikanodana mai vachitotamba jive vakati Kinias mwana wenyu unenge wadii wazvimesera ari anga akagara mumba umu maanga akavata bvamuka. Saka paakamuka pepe paakabuda ini yange iri first time yangu zvokwadi kuzviexperienza ndaita zvokuhwa but ndopa ndakasona kuti mutoro una mai rumbi wakakura nekuti paakatongofamba naye achitongodaika uri mwe munhu wakwasi kumirapo nokuti nouchiti ndikazvigona asi ivo vanga vakatomugumbatira vakatomuita zvokuisa pamhino chaipo kuda kuti havachina basa nazvo vasina kana basa nazvo vototora chibheke chake chimapamba ndopasatotisege tivatsvagire uko nokuti kuti ashuwa mwana hauzvijaira. Asi ivo ndiona sekuti ndofunga kwavarika vakutongoti mwana wangu saka ndingoita sechichechi asi kuti azvezvinaye munhu mukuru saka apapa vakazotora mapamba ndokuti nomuchinja tikatova parume kunomuchinja achidzoka pepe aitonhuhwirira paya tikati
maya ndakakuniweni ndakatonyorawo pawhatsapp status kuti ndaita ukata zvokuhwa usina kuona haunyazi kuona kuti zviri dhipi sei asi azuro ndivanakati mairumbi vakashinga vanodhizita shuwa nendakanasoona kuti kumira kwandaita malaini mumasingo ndichinzwa musana chitaseka ndakamirira zviripo kana zvatikaita pamusha pavo ndinohwako handimboregreti nekuti vanodhizevha zvokwadi vanombadhizevha ndinovimbawo kuti huku dzavachaita vachaonawo cheuviri uye kuti maybe after holiday chashingirira kuti timboenda kuti tikwanise kuona kuti hakuna kwaanotirenewa here kuti pamwe akwanise kunzwa kuti akuda kuti achida paitwe signal yekuti akwanise kupa warning yekuti akuda kuzvimesera because handidi kurera nhema zuro ipapapo ndipamati vanhu vaitaura kuti ngadziswe poti ngaita seka vairevesa zvokuti ndofunga zvogona kuvabatsirawo kana akawana kuti akatireneka nekuti hasi nyore imi vanhu vose ndofunga ndikatoona vachitobudira kutira kuti izvi zvazvizvi moona manje saka ndofunga papapo after holiday tikambotizororezere chaendawo kumasvingo navo chafamba vamuchairi namai muchairi wacho nakenias kutira kuti tisasiye mumwe mubereki kuti ramangwana asazonzi wazoenda ukazonzi chakati uyu akati hausizvo uyu akati hasizvo saka ndichafamba navo ini ndakatozvipira ndandagara ndakazvipira asi nekuda kwazvemadeko ka ndinotoda kutonyatsa kufambira kuise kuti ndizoti hakuna here kwaangadzidzisiwa kuti akwanise kuziva kuti ndakuda kubusa zvina uye akwanise kuita usaini kana zvichibvira kana kuti iye akwanisewo kana kuzvitirena kuzvibvisa saka maybe ndichatsvaga zuro pambakaipa nokutoti kana utori vamwe vachitofara pamapatika ivo vanotofoseredzwa kuti ngavamire kufara vatombonoatenda kiniasi kwacho uye hakwasi ndotenda futi zvakare kuti handi kureva nhema uye hakwanisi kana kuona kuti chikafu chiri papi asi vaingofamba nembuva vachingomupa mbuva yake iyoyo ipapo makuseni vanoporodzera tii vomupa hasisi nyoremi wombotomira kudla chako womboatenda uyu kuti udle iwo chimisa iye wochirya apedza oziva toti timetable yake soon after kurya ozvimesera unanomugadzira pakaipa pakaoma ipapo saka ndangotendawo vese kuti gandidzokera kunotenda zvakare vakapa mapambasi zvokwadi nemawaipa aya aiwatokutendai ndaitongosa sezvinhu zvingori zvenarhawasi pakaipa ndakazozvionera zuro saka ndizvozvo regai tiche tichivaperekedza zuro uye kisimusi yedu yakaita sei neniwo yangu yakandinakidza because tachikwarika ndazambotambawo kisimusi yakadai saka ndinofarawo nekuti baba futi mazvera vamwe baba shironi vakatitendedza kuti tinge tiuyawo navo pano vakati ndai munoita zvese zvamunoda ikoko handina kana problem nazvo mamawo zvakare ndo vakabva vaita wokamu yavo pano kuti makatotanga kupindwa mukati kamumasofa ndiyai mugarewo vatorwa pasina kuti vakatipindai zvinya mugare mukicheni muhutsi ndinozvitenda izvozvo mama nekuti vamwe aizvoti uda kuuya nezvinhu zvemi vanhu vako pano nezvinhu zvokubasa kwako sei pano handidi